na ebe duwe nye nge iwo vaso kubuzurure wangu manasika nasera nyikwa demore vutava tava wangu gire ndakamuri mbinyukira kuinjejera kuivona tsvuku yenhava tava chivanhu tsika namagariro kupe ziyerere zvonyevedzegwa muna nyautonge chihwazi jaya ini wangu hazi wehurumende yangu yeroora ndoida zvisina chisimba zvemutemo tsvaga umwe kana wada wangu ini mombe wodotina chemahara mushana bamudiki nerunako madhuva hamungonongi segang'acha pachishongomotodusa ndakamuonai hangu zuro pamasaisai muchiubidirikira mutongo werovora musazvifadze nenhema mukwambo hakuna inoti dzipa sina kuti bububu kana mada zvemutemo modotsvaga mwana wehurumende pane wangu aiwa ini dzinotsika ndodzida nemiwo mazimhandara musaitwe mafuza kuputigwa nehwema hwemanyepo imba rukato runososona kubumbira nekuzvimbira kana usingawani kana tsvakirai kuno kuhotizai ringatengeka ipapa murombo munhu tose tinozviziva asi munhu ngaaitewo shungu kutswinyirira chero zukwa isu pachikuru shungu tinobva tavo navo sroora sandi rupfudzisano asi murimbo gunobatanidza mukama murukudzo nemuri ninipo dananai henyu asi kana mazipirana musanyeperana kuti roora harichadiwi kana mada zvemutemo munotsvaga mwana wehurumende ini pangu paruvazhe aiwa dzinotsika ndodzida poetitai Netembo TV on Facebook. Maybe do it. You propose before 40. I think you gave you. Maybe do it. Valley and the damage is number. You gave you. Nene, kana wana rukumburia mpembro zvata nyenge iwapo iyo musinga ndide ipapa naive duwe nyenge iwo vasa kubuzurure wangu mwanasikana sera nyikwa demo revutavatava wangu gire ndakamuri mbinyukira kuinjejera kuivona tsvuku yenhava tava chivanhu tsika namagariro kupe ziyerere zvonyevedzegwa muna nyautonge chihwazi jaya ini wangu hazi wehurumende yangu yeroora ndoida zvisina chisimba zvemutemo tsvaga umwe kana wada wangu ini mombe wodotina chemahara mushana bamudiki nerunako madhuva hamungonongi segang'acha pachishongomotodusa ndakamuonai hangu zuro pamasaisai muchiubidirikira mutongo werovora musazvifadze nenhema mukwambo hakuna inoti dzipa sina kuti bububu kana mada zvemutemo modotsvaga mwana wehurumende pane wangu aiwa ini dzinotsika ndodzida nemiwo mazimhandara musaitwe mafuza kuputigwa nehwema hwemanyepo imba rukato runososona kubumbira nekuzvimbira kana usingawani kana tsvakirai kuno kuhotizai ringatengeka ipapa murombo munhu tose tinozviziva asi munhu ngaaitewo shungu kutswinyirira chero zukwa isu pachikuru shungu tinobva tavo navo sroora sandi rupfudzisano asi murimbo gunobatanidza mukama murukudzo nemuri ninipo dananai henyu asi kana mazipirana musanyeperana kuti roora harichadiwi kana mada zvemutemo munotsvaga mwana wehurumende ini pangu paruvazhe aiwa dzinotsika ndodzida poetitai Netembo TV on Facebook. Naive duwe nyenge iwo ndi propose iwo before 40 ati ndi nyenge iwo naive duwe vale ndo dama ndisina munhu ndi nyenge iwo nene kana wana rukumbuya mpembro zvata ndi nyenge iwapo ndi musinga ndide ipapa I'm not afraid of the dark.
Na hivyo duwe, nyinge hiyo. Ndi propose hiyo before 14. Lati ndi nyinge hiyo. Na hivyo duwe, vale yendo damadis na mune. Ndi nyinge hiyo. Nae. Kana wana rukumbu uya. Mbote mbrosha ata. Nyinge hiyo. Yosulani ni baba. Mwore utaba. Wangu gire ndakamurimbi nyukira kuinjejera kuivona chuku yenabatava chiva nutsika na magariro kupe zierere zonyevedzegwa munanya utonge chiwa zijaya ini wangu aziwe hurumende yangu yerora ndoida zvisina chisimba zvemutemo tsvaga umwe kana wada wangu ini mombe odotina chema hara mushana bamudiki neruna komadhuva mungonongi segangacha achishongo moto dusa ndaka kubona hangu zuro pamasai sai muchubindirikira mutongo werovora musa zvifadze nenhema mukwambo hakuna inoti dzipa sina kuti bububu kana mada zvemutemo modo tsvaga mwana wehurumende pane wangu aiwa ini dzinotsika ndodzida nemiwo mazimhandara musaitwe mafuza kuputigwa nehwema hwemanyepo imba rukato runososona kubumbira nekuzvimbira kana usingawani kana tsvagirai kuno kuhotizai ringatengeka ipapa murombo munhu tose tinozviziva asi munhu ngaaitewo shungu kutswinyirira chero zukwa isu pachikuru shungu tinobva tavonavo srora sandi rupfudzisano asi murimbo gunobatanidza mukama murukudzo nemuri ninipo dananai henyu asi kana mazipirana musanyeperana kuti roora richadiwi kana mada zvemutemo munotsvaga mwana wehurumende ini pangu parovazhe aiwa dzinotsika ndodzida popopo poeti tai netembo tv on facebook Vasa kubuzurure wangu mwanasikana sera nyikwa demo revutava-tava wangu gire ndakamurimbi nyukira kuinjejera kuivona chuku yenabatava chiva nutsika na magariro kupe zierere zonyevedzegwa munanya utonge chiwa zijaya ini wangu aziwe hurumende yangu yerora ndoida zvisina chisimba zvemutemo tsvaga umwe kana wada wangu ini mombe odotina chema hara mushana bamudiki neruna komadhuva mungonongi segangacha achishongo motodusa ndaka kubonai hangu zuro pamasai sai muchubindirikira mutongo werovora musa zvifadze nenhema mukwambo hakuna inoti dzipa sina kuti bububu kana mada zvemutemo modo tsvaga mwana wehurumende pane wangu aiwa ini dzinotsika ndodzida nemiwo mazimhandara musaitwe mafuza kuputigwa nehwema hwemanyepo imba rukato runososona kubumbira nekuzvimbira kana usingawani kana tsvagirai kuno kuhotizai ringatengeka ipapa murombo munhu tose tinozviziva asi munhu ngaaitewo shungu kutswinyirira chero zukwa isu pachikuru shungu tinobva tavonavo srora sandi rupfudzisano asi murimbo gunobatanidza mukama murukudzo nemuri ninipo dananai henyu asi kana mazipirana musanyeperana kuti roora richadiwi kana mada zvemutemo munotsvaga mwana wehurumende ini pangu parovazhe aiwa dzinotsika ndodzida popopo poeti tai netembo tv on facebook Naive duwe, nyenge hiyo. Ndi propose hiyo before 14. Lati ndi nyenge hiyo. Naive duwe, vale yendo damadis na mune. Ndi nyenge hiyo. Nae. Kana wana rukumbu uya. Mbafe mbrosha ata. Ndi nyenge hiyo. Ndiyo msina nile ipapa. Naive duwe, nyenge hiyo. Vasa kubuzurure wangu mwanasikana sera nyikwa demo revutava-tava
wangu gire ndakamurimbi nyukira kuijenjera kuivona shukuye nabatava chiva nutsika na magariro kupe zierere zonyevedzegwa munanya utonge chiwa zijaya ini wangu hazi wehurumende yangu yerora ndoida zvisina chisimba zvemutemo tsvaga umwe kana wada wangu ini mombe odotina chemahara mushana bamudiki nerunako madhuva hamungonongi segangacha achishongomotodusa ndakakuonai hamuzuro.